ngekuti imimi kunzi panzi pabhucha ihondo yemudzimu yairwiwa muno muAfrica yava hondo yechipiri. Makomrades akazorwa hondo yechipiri yataurwa kubuda kwakaita mbuya nehanda pana mazviona ndo chibuda kuti ndakuenda kundorwa ndakagara mukati mevana wechienda kuZambia. Ndo kubudawo kwakaita wana wechienda kuhondo umwe naumwe chifemerwa chienda. Wana vaenda kuhondo vakandodzidziswa kundotrainwa. Mozambique iyi yakasununguka mashure meZambia. Pakasununguka pakaita Mozambique, makomrades vakabva ndopinzwawo muna Samora. Murupanzwa here kwakuchitrainerwa imomo. Vamwe vakandotrainerwa kuLibya, kuTanzania, vamwe vakaenda kuEast Africa vachienda kuRussia, vamwe kuChina. Murunzwa here vamwe Romania vakatrainerwa nyika dzakawanda dzakatenderedza. Havana kuenda kunyika dzemaBritish. Takaenda kunyika idzi techidzidziswa chidzidziso chaMarx naLenin. Handi chechicomrade, chechicommunism. Saka kuya hondo yechirwiwa muno umu hakuna hondo yakatanga kuridzwa pfuti tisati taona sabhuku, tisati taona ishe, tisati taona vabereki. Kwa kusvika pana sabhuku, sabhuku tauya tiri vana wevhu, tauya kuzosunungura nyika iya yakapambwa nevarungu. Amuri kuona kuti mapurazi aiwa matongo emadzibaba edu ndo mawakabviswa. Ino tauya kuzorwa imimi muri mvura, isu tiri howe, tikabuda mumvura tinofa. Sadza ratinorya rinobva kwamuri, zvatinopfeka zvinobva kwamuri. Hanzvadzi dzedu dziri mamuri wanavo tinovati zvimbwido ndo vachatibatsira kuita security yedu yekutichengetedza wechiongorora nemi vabereki tese. Hakuna murume, hakuna mukadzi, tapakatautana nemiseve tese. Tobva taita slogan yekuti zano iwe neni tine basa rekusunungura Zimbabwe pasina Dipondi, pasina Smith. Sanizve wana wodzidziswa, wana pavaidzidziswa kwaitoendawo vamwe vaindotitengesawo. Uko isu tatotaura kuna sabhuku nashe kuti chibika idoro mushume avo wana mbuya nehanda nevakafira nana chingaira kuti taakusunungura nyika, taakupedzisa basa ramakasiya. Doro riya rimwe roibva tomwa zvakanaka, tamwa zvakanaka, vanoti vanoendawo kune varunguwo, uendawo kune varungu ndege dzouya, torwiswa. Vamwe vedu vanenge vakepishwawo ndo vaizoenda ipo papo ondo varungu vodzidzira kubaya ipo papo. Obva aura wafa ipo. Mukasvika ipopo pabhucha ipo patori nerimwe ropa risina kugwambana nhasi riripo. Pakabatwawo chimbwiro chedu chourayirwawo papi? Pakabatwawo mubereki aidibikira sadzanzi ndonochengeta magandanga. Gandanga riri kupi? Handiti? Saka izvozvo pakazorimidzwa kunzi bhucha tasunungura nyika. Muronzo handina kudambidzira katikapedza zvese zuva rinonyura. Rinonyura richibuda futi. Inosaka ipo papa kwaunzi pabhucha kurava kwaitwa vanhu. Uyezve varungu ivo vavo vanga vaine katsirika kakashata kavaita pazuva ravo ravaiti zuva raRodzi. Waiuraya futi vanhu, waiuraya vanhu vavanenge vakepicha vanhu. Ivo vachikutonga varungu apo pamunoti pashamu apo takuenda paRiverside tikaenda kudai pane imba yaKomkom. Komkom imba ine imwe imba yepasi. Maiti waibata vanhu, vanhu vazhinji vabereki vamwe vachimomo vakatiza Komkom. Waitobata vanhu, wabata vanhu wovafidha wechigura makumbaya nemaoko warapa mishonga nemushonga waisa. Zuva riya kuti isu hatitongwi nenyama yatinorya isu, wotora vanhu vechirya. Wairya vanhu maBritish haasiraiti. Vamwe vangoti vanochinja kuita nguruwe, vanovachinja kuita nguruwe. Unguruwe ndihwo hwekuti unongofidwa ungokora ngoti wechibaya majekiseni. Handiti? Waitotengeserana matehwe evanhu kwawo kumaBritish. Handiti? Ukada kuenda kumaronderasi kwakuino mwanga akadaro ainzi Kenneth. MuHarare chaimwa kuenda Buluwayo mataundi ese kwakuine varungu vanga vaine tsika iyoyo kuita vanhu mabhucha kuuraya. Saka pakazodumidzwa zvekunzi bhucha nekuti ndo zvavaiita izvozvo. Ibasa ravo, ibasa revanhu, mashiripiti emurungu kuti abva abvisa munhu patsika dzake, abva arasha musango.
aisakupanzisisa. Hamuna kutonongoza vamwe vaihemwa vamwe vaipiswa. Alright. Vamwe vaitopiswa neacid, waiswa mhanzi muacid uchipiswa. Vamwe vaitoita zvekutosungirirwa sezvakaitwa wana mbuya nehanda, kuiswa tambo munhu uchitocheka zvese izvo nemamishina avo. Rariri basa ravo ravaita varungu, wanga vaine hutsinga. Waisvika sezvakaita pamusha panapa, magandanga ari kupi? Ai magandanga atiazigana ngai kunyepa ubata worova wonoti ngatoropi uyo angasiba akafita kufamba nemagandanga wotora wobva waenda naye munhu aachadzoki akuenda kundourawa apo wakutondodzidzira kubaya ipo waitodzidzira mipapa uchiuraya. Varungu havasi right, waroi. Saka nhasi unokarota murungu unorota muroi. Saka tichite varungu havasiri right. Saka apa pabhucha apa vaiti kana vachinge vauraya vanhu vaizoita sei vanhu vauraya? Waingochera chigomba woratsira mugomba rimwe chete. Pane makuwa emunoona aya ari paya paya. Handi kumusoro muri kuona makuwa emakomuridzi ariko. Newaya vakafukurwa waya. Wakafukurwa paya havana kutanga nekufukurwa. Pakatodaidzwa iri ndandiripo pfupa jena. Pakadaidzwa svikiro ramambo Makoni. Handitere? Rikauya ipapo mambo Makoni wakashumirwa kunzi ndimaichengeta vana muhondo. Makavashumira zvekuti vana vakurwa. Hino vana vaya vakuda kuti umwe naumwe adzoke kudzinza kwake afukurwe azvipangidze kune vachaona kwete kufuratira ba. Umwe naumwe abuda aine zita rake kuti masvikiro ari pano aone. Tatina motsi anobva kuDarwin anoera tembo yenyu zvaakafa hake motsi ye. Motsi yeye uyo ndo ndakati ini pfupa jena handisangani nemapfupa daini. Asi yo motsi unosangana nemapfupa ndo chandofukurwa. Tichibva tapaomberwa mambo Makoni akapira kumidzimu yake akaita saizvozvo apedza kupira mambo Makoni zvikanzi raita pedza chiwanhu chedu chiitai. Pakafukurwa guwa riya riri kumusoro kuno kuriya vakariona rakafukurwa iro gomba riya ribva rafukurwa uchibva waigwa ndo ane makuwa ari paya paya. Ipapo pane mwana wangu ari papapa anonzi Washington Mazikana ari papa pairo zvake akabayirwa parombwapo akauya akaiswa ipopo akahemwa nehelicopter kwauya uchekwa ipopo guwa rake riri ipopa. Pane wabereki wakaigwa ipopa. Pane min'anga yakabva ikoko kuna mucheke uko ikaurawa ikafusirirwa pamwe navamwe ikazofukunurwa ikaigwa pazvikoma na vakazondoiga ndiwana mabika ndibva ndoiga ipopa muri kupazwisisa. Saka pechinzi pabhucha kufa kwewanhu kuurawa munouraya ng'ombe mazuva ese wanga wakufananidza munhu neng'ombe. Ani mwe vanhu vane mabhucha omo handiti ino mama kutwa Murungu anga asingambodiba kuti munhu mutema aende pamberi pake asi midzimu yakaramba. Munyatsodonongodza kuti guwa rimwe chete raigona kupinda vanhu 25 kana 30 kana 300. Vanhu vazhinji vaingokandwa vongofusirwa. Guwa munhu ungori zvauri wanga wasingaiswe mubhokisi kana kuti baba kutoerera ropa ipapo hapana kumira zvakanaka. Nhoroondo iyo yekuerera kweropa wataurire zvekare. Ipapo tiri kukwira pahirozi tichibva nekuno kumashopu kuno. Pane makuwa ari kuno right kuno. Pane rimwe riri papa iri rakangowakirwa chisimende kudai zvinowaona akakirwa chisimende vakazara nevanhu imomo. Poiti rimwe racho iri rakazara nevanhu kozoita ari kuno akafukurwa ari ega zvekuti pachine basa futi kuti wapanganurwa neiwapo. Ino tinovapangura sei pachimoyo ndo zvawakaita wakati neurume wakasanga pamwe chete pachibondo apo mazuva pakafukurwa midzimu yanetsa. Ndafamba muDarwin tafamba muDarwin takandotora nyongonete tikatora uyo nyamuseve mwera soko munyaza kupanzwisisa isviki masvikiro nditaura imhondoro idzodzo tavatora saizvoizvo zvikanzi wapfupa jena uyai toita sei toda kuti pakabikwa doro mazuva acho kwakauya Bridget akauyapo hanzvadzi yaMugabe yaPresident Mugabe anga achikutonga panguva yacho iyoyo akauya ipapo tikatava pachibondo pana kuti pagadzirwe zvakanaka tikati kana zvaraungeka mozonditeera. Zviro kwazvo takabva ikoko tikazouya ndikazoteerwa panapa
kuzotorwa nemasiyaiwo wakuru vehurumende kwabva ndaenda kuchibondo tikandoona George Rutanire anga ari vice wameya urimbo wepolitical commissariat. Tikaenda ipapo pachibondo wana Madichimene tatichinawo wanga vachikuti tikaenda naipo maminista mazhinji akaungana ipapo. Paunganwa tikati zvakanaka iyezvezvi tauda kuti mweya umwe naumwe udzoke kudzinza kwawo, umwe naumwe uzvipangidze pachibondo. Tasvika pachibondo munguva dzekuma 9 o'clock ndisingakangaidzi ipapo zuva rarakumwe mumadziya mushana takatanga kuita chiwanhu chedu, tikatora miti yedu ipapo ibva taungadza kwakuita rusenzi, kwakuisa folia redu hombe ipapo. Vamwe vanoti gona ng'ombe vanoti mbanje handiti zvimwe chataura tikashuma kuti yewo waisvuta bute, waisvuta gona ng'ombe, waita zvese umwe naumwe toda kuti azvipangidze aigwe zvakanaka. Wakafa wachirwa hondo uri Chimbwido, uri Mujibha nemakomrades mamakapakata utane miseve, zvipangidzei makuda kunzi mundoigwe zvakanaka. Nhasi uno makuda kufukurwa pano. Mambo wacho Kandeya Mwera Samaita ari muDarwin wakabva shumawo futi zvakare chibva aomberera futi semaomberera akaita padoro rekutanga chibva aomberera kwakutaura kuti umwe naumwe akudzoka kubasa rake, umwe naumwe akudzoka kudzinza kwake, kupangidza kuti nyika yanyu yakasununguka, hatichadi hondo. Hurumende ichaziva zvemuchaita imimi, ichaenda kudzinza kwenyu, wachauya kunyoresa mumaofisi menyu kuti umwe naumwe akazopuhwa mari yondodumidza zita rakomrade yekumba ari musikana odumidzwa zita rake, ari anga akatsigira ari Chimbwido ari Mujibha odumidzwa zita rake. Musazorye mari yacho musati maroora wakadzi wachabereka mazita evana ivavo, musati maisa mazita avo mudzimba kuti mweya wavo usununguke, nyika igadzikane itsige. Zvese vanhu vakaombera vuvu. Ndikati ini Pfumba Jena ndapedza basa rangu rekushumira ndakuenda. Iwe Motsi newe Bunjira nemi mese newe Chinyanyi, iwe Gumbezi ndiwaitungamira foroni rwezi uri komanda wacho basa renyu. Ndikatorwa naGeorge Rutanire ndikandorara kumba kwaGeorge Rutanire ndikapuhwa makwati ndikadzoka pano pamba pano na Mai Nhende mukadzi wa